Ei, genga madii, bho here? E makangogawe, wadii? Zviriyo here? Haa, bho zvekuti, mukuita seiko nhasi? Haa, tiri njanji chadzokusimba. Kutongotyira imimi mhanduwe kuti peno mungapeperetsiwa nomhepo. Haa, isusu babaka, hapana kana hwani chinombotiwana. Ei, mukuru wezambara, muri kuita seiko? Haa, heavy. Mukuita seiko boys? Aiwa, bho, ko kuzongoti zii maitwa seiko? Haa, ndiyeyu mubuja uyu ndiye anenge achingovhurika ka. Gayai boys. Kungodanana nebhebhi 2 minutes munhu akutomhanya kunoona vabereki vebhebhi raari kumhanya naro. Kutozotenga magrosari wena. Haa, zviriko here izvi boys? E, zviriyo. Ndo runonzi rudo irworwo. Ndotomuroora ndito wakadzowa iri. Ame oshomoro wakandifinha fani kumba uku. Ndakwanyepoti mwana wenyu ari kubhema mbanje dzomupopo gopota muchimugoredza asi havana kuda kunditetekera ba. Nhai baba Makarwe, udzai kamukuru uyu kuti kuenda kunoona vabereki vebhebhi rausina kuroora ka haisiriyo inonzi love. Ndo first degree yedzungu iyoyo manje. Haa, ininika, ndoti mukomana right. Indika, it depends nekuti relationship yenyu chi yakamira sei waibata. Asi kutongogara chi waida kumaindiro ka chirungu futi. Nekuti haa ukagara usingazi kwaenda kumba kwechimongo ka unozoshamisika atobvisirwa mari. Nhai hako iwe munyepe mukuru osowe uyu. Anofunga kuti kana achiziva zvokuporofita vanhu anenge akuziva zvinhu zvese. Rega tikunyepe isusu. Musikana wakatoenda naye kuvabereki wake ndipo anotobva unoti uri serious. Kana kunyopora, haunonyopora zviribe kana nharoba. Yeah, exactly. Ukuona kuti udika kana uchida kuroora munhu ka it's better chi wakugara hako waziva roots yake because unozoshamisika chi wakuda kunobvisa mbasha paipa wobva wanzwa kuti ah saka mashinga here munhu ungonatsomuda here ane vana vake vaviri. Haa, ndezvekushaya zviye zviye. Kutozongoendawo ka because mabhebhi acho ka ane imwe pressure inotobhohwa unenge wangoti woka hazvikubve. Uyu anohwara uyu. Idzungu riye riye baba mudiki. Zvakatongofanana nekunotora kamaresults ezvausina kugarira muexam. Bvepfe chairo. Hamuna kudzidza vapfana imi ndozvamunonetsera. Ukuona kuti kudii mabhebhiga ada kungwarirwa. Aloshandisirwa iya inonzi reverse physiology waibata. Unoita hako semunhu chi asingade zvinhu waibata obva watowandira chi pakutoziva maparents ake chichi unoona zvinhu zvako zvichikuitira wega wangu. Areruya ameni, munyepei mhanduwe. Inzwai boys, hatisi pakurwa kana kuita sei ka but mirai ndikulainei banga boys. Hakuna munhu anoisa matiles pamba paanoroja. Never, hazviko izvozvo. Ndozvitori right izvozvo wangu. But ingwaniwo kumasoweka unongobatanidza vanhu vanenge vachidanana pakra wangwani saka zvasiyanei. Inzwa ka wangu, munhu ngaangodyirwa kamusaga senzungu dzisina kusvika ka mozobudikira maona kuti relationship yenyu iyi kai itori serious. Ya tazvinzwa, munhu nomunhu ngaagare nozvaanoziva. Asi varume ndaona munyika muno maita madzonzoni. Vanhu wese wakaenda kuSouth Africa vari kudzoka December. Tokwana pai naye varume nokuwandiseko takatoita kare. Ah, nhau iyoyo ikutonditemesa musoro big time. Boss guy kuti ndine pressure tinayo pazupu kuti takadai soka. Kozoti tikaenda vekujoza futi again. Ha, panobuda ipapo. Haa tichaonerera gore rino varume. Funga waya wano ma10 years vari kujoni, wachiposta wachidya maKFC, wachigocha mabhuruvhosi vachiyasa pamastatus. Ipapo ndo munhu paanozoya anopewa wanu yobhutsu tumatenesi tune tumajombo twakarepa kusvika mumabvi nokaheti kakaparuka paruka. Haiwawo. Haa boys, siyai vanhu vauye. Tiri kutoda kuti munhu wese auye kakuno arejese kuvhota. Tabhowa mana. Hai papa ureve nhema mukuru wezambara. Apo kapo waita kunatsoriti dyu. Ndakatungamidza ndabva ndakasiya kachipaparika first half katofunga kahwina ndazokati dzvi kave pamukwidza ndabva ndakanyararidza kanyana kamusatifananidza ndoda kukaundura ndipei moto ndibve ndakabhabhatidza.